first and foremost, can also subscribe to this channel. I kindly ask you to please subscribe to this channel. Also, don't forget to put your notification bell. Whenever I upload a video, you will be notified. Thanks very much to all those who are noramba support basa mushawenyu uri kukura wazukuru anditi. Right, pane mzukuru wangu androda ungoto a happy birthday to you anonzi tendai chengeta ku South Africa ukwandi. Thanks very much for all the support ya wakapa kubapa wakauya pa channel inoi ukava family. Thank you very much mzukuru wangu anditi. Happy 31st birthday anditi. So what we are going to do, we are going to send you 200 rands South Africa. Just give us your detail. Surprise. Your details anditi. Yako zwijikira muzukuru anditi. Happy birthday to you tendai chengeta. I know you are surprised nema photos zako social media iri kuti angonotsvaga kuti kati right beta pina munyaya yedu anditi. Right, ndozvo zvatinoita kune vanhu vari loyal anditi. Tinechiona uma comments enyu. She's having more than pama videos edu 200 and something. She's having more than 130 ma videos akaona akakomenta. Ngatiite yose kudaro vazukuru anditi. Right, listen vazukuru. Ndichitendererawo ndofunga ndambouyawo nenyaya nezuro yamaititi vane zvavakataura vachikurudzira madzimai anditi. Tikakunzwisai audio yachona yezvavakataura vachikurudzira madzimai kuti vange vari vanoshanda vanozvishandira anditi vachizviitirawo zvinhu zvavo, not only to depend on men anditi. So ndakakuratidzai, ndakakunzwisai audio yachona yemashoko akataurwa nemurandakadzi. So tazoonawo gurundoro gurundoro wazoya wakati aiwa zvakataurwa nemvura hombeka namvura hombe maititi the boss of the cat family hanzi hatakazvinzwa but zvimwe zvaya zvina nebasa rese murume anongodiwa upota achikudya zveudza so ndigurundoro. So ndichakuratidzaiwo kavidhio kaitwa nani nagurundoro vachitotaura kuti kushanda ndizvo but zvina basa rese zvaitaurwa namaititi. So what do you think vazukuru nekavidhio katichakupai kuti gurundoro haisi nyaya yecompetition here, haisi nyaya yaTatelicious yekuti ada kungonzwo ataura, because Tatelicious mufanira kumuziva nditi anotaura nyaya dzese dzevanhu anditi haana paanoshayikwa pakangoitika nyaya atovapo. So what do you think about Tatelicious minduro yaachapawo kune mashoko akataurwa namaititi anditi. So vazukuruka, thanks very much nesupport yamunotipa once again anditi. Ngatirambe tichikomenta. Also let's share our videos kuti angara anosvika kure family yedu irambe ichingokura anditi. Tive one big family anditi sezvatatova kare tinogona kudarika ipapa vazukuru. Na Uncle Saint Steve ndichiti much love. Zvandaona zvichimbotaurwa namvura hombe cat family achitaura achiti kana uine zvekuita hauswera uchinatsvaga varume, hauswera uchidi shaz murume andodiwa. Ngatisanyipirane. You can have all the success in the world, but sometimes you need to have it. Work with no play makes Jack or Jessica a dull boy or girl. Trust me. Muupenyu mtodo muna ntombo kuzombishanza. Muupenyu mtodo muna ntombo kujwa. You understand? Saka murume akakosha musanyeperwe guys. Akakosha ngatishande ngatitsvage mari. But sometimes ngomboruburitsa zvako. Ngoriti why akambura.